marules emukoti muno anoti chii. One, atiitacheni munhu akadhakwa, hatidi munhu akutengesa doro pano. Dress code mese anofanira kuva yakadresa zviri chii, zviri presentable. Wakadzi waine madhuku nemazambia. Warume hatidi majombo nemashoti, masendo, maoveros. Andizvo. Then tochiti mafoni saidha unoisa pasilent kana better still kupeidzima, because hatidi zvinhu zvinotidii zvinozodi system atiri pakati pechiiti pedare. Andizvo. Then munopiwa maintroduction echi wanhu ese the panel yakagara uyu ndiyo the Mutasa dynasty, ndiyo family yekwamutasa, mhuri dzeumambo dzese dzamuri kuona panapa, kuti panoti baba anonzi zibaba anogadza madzimambo ekwamutasa ndiye baba Sautwani, ndo wanenge warapa. Then tozoya tine family yekwakadzi Chimbagwa, tine Chakanyuka, tine Kadzima, tina Chimuriwo, tina Ndorikanda, tine Mukukudzi, tina Mukanda, tina Chakambeni, tina Papiwa, tina Charomuka, tina Zitera. Ndidzo dzimba dzinochinjana umambo kwaMutasa. Saka all those families very represented in this panel. Tiri pamwe chete takadaro. Saka tichizwa kuti from Ndorikanda the next year kuenda kwaChakambeni, the next year kuenda kwaChimbagwa, the next year kuenda so tinenge tiri pamwe panapa, tiri pamwe chete sechii senhoro. Dare redu rinotanga nemunamato nekuombera maoko. Taombera maoko toita munamato wekutanga chii dare. Tatanga dare, clerk of court ndiye anenge ane record yekuti macases aripo for today mangani, wochitipa in that order. Isusu toshingoita sei, toshingoataka cases it comes. Then sekuita zitaita right now, macases edu atinawo adi apera. Saka after that tinoombera maoko, taombera maoko we go home. Saka matimwaona tiri pakati peprocess yacho, pane dzimwe nyaya dzatinorifeya outside, dzatorifeya kunze. Ndikuti kunzewo kune mapostori, kune n'anga, kune svikiro. Andizvo wanenge waida kubatsirwa muno mauri kuda vanhu ivavo, wanenge enda kunzewo wobatsirwa kupi kunze. Isusu munomu zvatinoita tinongodhira nenyaya dziri muno dzatinoenzanisa vanhu. Vanhu vanoona kunga kuzidarira mambo ndiko kuda kunohwina kana kuchii, but no, isu tinoti dare rineri kana wauya tiri kugadzirisa kuti vanhu tikwanise kugara zvakadii zvakanaka, tichiteedzera tsika dzedu nemagariro avo edu. Mukatarisa even the constitution yeZimbabwe, that's chapter 15 section 282 and 283, inokutaurira kuti mambo anotarisirwa kunge ari munhu akaita sei. Then 283 inokutaura futi kuti mabasa ake anofanira kuita basa rakaita sei nechizvese. Andizvo. Then mambo iziso rapresident. Saka basa rake chaiwo kuombera mambo ndiro kuchengetedza tsika nemagariro echii ewana kuti zvisafa. Ama2K vanongoda kuedza kuti zvauri kuona paTV, vari kuona paTikTok, kuti wazviimpoze nhasi. Then isusu basa redu is to resist, nekuti wabatiswa kuti aiwa chamaguta ichi handicho, kutsika dzedu hachidi hachiiti, kutsika kwedu tinoti ichi ndiro basa redu chenu. So mukaona macases haafanani, mitongo yacho haidi haifanani. Tine macases tinoti these are purely criminal, iwawo wirifeya kumapurisa nekwamajustice. Saka yatiri tichiti ari criminal, tiri kutora tichinyaya dzichi marobhary, armed robbery, that's criminal. Murder is criminal.
Rape is criminal. Theft is criminal. GBH, grievous bodily harm, that's criminal. Was named out medical report and things like that. Drugs, taking somebody, it's criminal. Hatizviiti isu kana pari pangozi pamedha payakutaura yamunhu chatinodhira nacho ichide ngozi pati yatodhira kuti ngozi kachibuda ichitaura handiti yakutaura kuti chii ndoda mombe dzakati ndoda mukadzi ndoda zvakati ndo yatodhira nayo isusu manje kana tiri mudaii asi kana kwako kuti makore uchasevha mangani kutaura yamunhu saukuenda pamajor street zvakukira mudesheka pahigh court ndokwazvinodhiliwa nazvo anzwa paranonzizva yes sir. Saying that they can know more procedures that can be taken from Hunogadzwa focus on mama. Yes. Chekutanga the family chabva mama inofanira kunge iri family tree yedzimba dzinogara mama Mutasa ndo chekutanga. That's the first requirement. Kuti inofanira kunge iri pachii family tree inofanira kunge iri mama ari from one of the families dzinogara chii dzinogara mama. Then kana family yachuzwa family ndiyo inozochuzwa chii yatinoti tsvana pachiwana kuti uyu ndiye achagara umambo akamirira chii akamirira andizvo ndiyo selection part uku but tino zvimwe zvinhu zvatotarisira zvinotariswa kufunga hurumende kuti kuti uite mama haufaniri kunge uri munhu ane criminal chii record because unotovhetwa futi usati waita mama. Kana uine criminal record it means you don't qualify. Hakuna unobva paumambo nekufa zvokuti nimi makatogara ivavo ukatondipa 45 years kana 60 kuti ndizvo ndichagara handiendi ndoripo and zvasiyana nechi nepolitics dzekuti after every 5 years kuiwa chii elections kumambo akunezvo kumambo mambo akafa ndo panozotsvagwa chii ende isusu kana kuonekwa Mutasa kana mambo afa hauidi ucommon chii simeti komwero binga guru tomweugwa madzimabhuru Mutasa. Saka inini all souls day handiti kwamundidetsera vanhu maruva ndechi it's unfortunate hamuzokwanisa kundinzirawo maruva kana ndatongoenda ndadii ndaenda zvavharana hakuna mukadzi kana nyangwe ndikafa hakuna body viewing munozongozwa chete ndadii wakawigwa 7 days kana nyangwe ndikarwara chaipo hamutombozvizwi munozongozwa kuti mambo waenda ende pamunozototaura kuzi mambo aenda ndiye ndatowigwa. Yes. Ananobvunza nezvemaimati hatiudzwi kana tinokuudzwa 7 days after matoviga and the body viewing party. What's the reason behind this? The reason ndekuti one kana munhukadzi mambo vantu vamambo waakukunzidwa kuti waamudzimu pachiwana waamudzimu you are no longer an ordinary person because unenge mukakuona kaunako kasisina wamwe nekakuita kawo kuita kasisajairika aditi so paunonzi ndikarwara handifaniri kuonekwa anditi because pane pano zvinoitwa pandiri kana ndokurwara zvamusikafaniri kuziva ende pandowigwa pane zvandoitwa futi nini zvausingaiti kuiwewe zvausingafaniri kuziva because pandinowigwa inini pandinofa ndinoomeswa handipindi mukofini aingaona musiyano wacho ende pandikuenda kwacho kwandikuenda ndirari pasi ndine ndakangogara zvandakaita zvandakanyarara
kusvika ndaona ndoisiitakapinda so ndo zvacho zviripo zvakasiyana neordinary person kuti those things hamufanira kuzviona even nyangoti ndaenda nguwai ndaurigwa nguwai zvitori netime wanoziva iwo wana mabasa kupanya ndiwanikwa kutoziva ina ndozvizivo iwo nongondiona kuziva kuti nguva yechisumuka yakwana tinomwisa papi indi kana magara iko urumwe agara kuti dio numbers ini ndiri number 16 saka pandichakwirawo ndiri ndakagara ku number 16 tori mukati menyu ndozvatinofanira kutogara tichiita sei toziya ini ndeisusu kwaMutasa hatirwire pena abata pena yake ndeyani yake ende hatigarise munhu woti mchovu kutoti mambo apinde kumagariro akaita it means family yese yakagara ikawirirana kuti chi ndozviriko hatichinje ndoona kutouya kana kuti timuchitosangana nayo kana muchiona mudhara hazvizinei but zvakatoiti ndiyo mambo atoripo fana mwana munhu ndakubvunza pamaroyal kuti mambo mafunctions etsvimbo maheadgears nemaroyal clothes nezvinofamba sei kuti zvafanana nezvimapfekera ndakaita ichi chinobva kugovernment chine bhejia chinobva kugovernment iyi yeti inobva kuchii inobva kugovernment these are irregalia regovernment yekungoti ita ndasvika pandasvika ukwanisa kuziva kuti auyi munhu ndiani ndima zvafanira kuti uniform ndio uniform yamangu inobva kuchigurumende asi kana tiri kuchiwani kwedu tine regalia futi iriko inoitwa password tsvimbo dzautaradzi kuti kune tsvimbo kune makano kune chii zvese zvinotoitwa password tumira kubva zvazvine umwe chief inonofikwa ndiyo inini I then keep that thing and it's on behalf of the family and so that vana mabasa kupfanya pandinofainini ndo chinhu chekutanga chaunotanga umubvunza kuti tsvimbo dziri kudi obva watora wakumirira kuti pachaunga wamweti mambo wazokwanisa kuita izvozvo saka tsvimbo dzeumambo dziripo ndo zvatinoita kwana panogadzwa mambo the night before program yegovernment ndo patinoita isusu the cultural part the traditional part ndo panoitwa zvese izvozvo kunogadzwa mambo kuinga guru nekuita sei zvese nekupa tsvimbo nekudii zvese ndo pazvinoitwa ndo pazvinoitwa but zvehurumende zvauniform chete yes sonekunzerwa mashure nepamataura vataura naye avenging spirit kuti mutaura nespirit andika zvitaurwa kuti kwada kubviswa mombe womukadzi nowadays is it necessary kuti panobviswa mukadzi panongobviswa mombe chete kuzanoti hazviviolate here ma-women's rights for example tokuti for example yemagirl andika ndoendesa kutoripiswa ngozi yandisingazivi yandisanga pambokonzeresa izvozvo these days what is happening now ndekuti ngozi anoona chitaura remumangara akabudiwa that's the same thing zvatoita kana chitaura nechii ngozi tinotoitaura kuti ngozi mazuva ano hakucharipisi chii mwana mukadzi taura muripo wako in the form of chii mombe mbudzi kana mari totowira iyo totaura taura ichinga mombe 15 that's why urikuona makesi edu ese hapana pawakuzwa totaura nenyaya kupachero ikupa mukadzi hakusisina izvo ngozi dzinotounderstanda izvozvo katoitaura patinge totaura tokotaura ngozi yakufanira kuita zvemunhu
I'm talking to you, just the material, no material. Toto winner. It was as usual as something. So I shouldn't pay a little more. Kwenye academical level zisina basa kumama. As it? Academical level kudzidza. Yes. Zisina basa kumama. Qualification. No, qualification is kumamba ina basi. Qualification ya kumamba ndio kuti are you from the family? Are you of the bloodline? Do qualification. Yes, in a good foot is the whole family agreeable. Kuti family yenyu ndio ya kupinda. Family yote ndiwe ile futi wa kupinda. Those are the prerequisites. tichiedzera ipapapo nowadays sematarira muri kuita family iyoyo inotarisa kuti manje kuti ndisekuru ndiye ada kudini ada kugara but netechnology kana kuti nemazuva ano vachakwanisa here kuno computer kana kuti kudini family iyoyo iripo pakutoadjusta kuti orati sekuru tazviona asi regai tiise uyu muzukuru kana mwana wenyu kuitira kuti abatire chinzvimbo chenyu to suit toti magariro atakuita mazuva ano. Plus, chimwe chinokwanisa kuti mazuva ano chekutanga ndechekuti you identify the candidate. And my identify the candidate, there are two things related. It's either the candidate says, no, guys, because of my physical condition, or because of interest, I'm not interested, or because of the hectic requirements the pass I am not ready, or I feel I can't do this. So what I'm doing is I am passing on the baton. Kuna ningi uyu anditi kuti aite hake pachinzvimbo chani chamo, then kunozoita manje legal requirements now ekuti wakunzi kana wadaro chinyora affidavit obva wasaina kuti yes for sure ndini ndaifanira kunga ndikuita mambo according to culture netradition yekwamutasa, asi because physically I'm not okay kana kuti interest chayo handichakwanisi ndapa chinzvimbo changu kuna ningi utosaina izvo zvisalaudi. Then pane pamwe kusvika pekuti sekuru haachakwanisi kana kufamba kana kuti asi ada kusumudzwa pakusumuka, oda kugadzikwa pakugara, asi oinsista kuti ndini ambira poko hamukwanisi kumudii futi kumurambira because pamutemo ndiye anofanira kunga chigara. Saka izvozvo zvatinochiita zvaanochitirwa mai nehurumende anonzi kuti sinzi muchakwanisi kufamba nechii nekudii chitsvagai munhu anonzi Proxy. Handiti Proxy ndiye munhu achanga achikuitira ichi basa achiripota kwamuri ndimi mambo, asi uyu ndiyo power of attorney, ndiye rana mboyi wenyu ngokuti makagara woenda ukaenda kumeeting woti rufu iwo wakarwuvhenyi hazi kotorara gundu mangwana sekuru kune meeting kwarara yakadayoze ida munotodi kumhanya wena wodzoka rwuvhenyi kwafasi urarara mutemo manje zvauri kutaura munhu iye ndiye baba iwe uri Proxy, you are acting on his behalf. Saka munhu iye nyange akarara pabonde apa 10 years ari pabonde apa akarara asikamuki ndiye baba, hapaiswi umwe mambo iye achiri kufeka. Hanzi zuva haribudi rimwe risati radii. Yes. Yes. Until as my kings live in traditional religion. Yes. So do you acknowledge the existence of God? Yeah, in Nigeria, there is something that believe in the existence of God.
then God himself, others cannot believe in us. Because why do that? Mukataisa Bible said, First Kings, Second Kings. They talk about kings. And this, which means when it comes to the rulership, and this, we are part of the system. You know, recognize one another. And then we don't know it's also an amount. But think it's just a sort Young with company, whatever. Oh, what a bit of protest, and teacher to it. Sekuru, Munazumari to sit on the Gunamsikawan. So, Marinesu, we are one thing. Apanachi, that's something I'm going to say. It's not it, Taumbera, and this is Taumbera Mama. As set as a gadari, to us have to prayer, Gunani, Naman. And those are talked about. It was at the end of the day, one of what Mambo, I don't lose what is on mine. Can I say? Musanye Pill. Bible, you look at that. No, I got a chiche authority. Chiche level, meaning go. Chiche level. In those ways, the prophetic Elisha. Bible. Could share a good booty. I say. I think that it was Osho, Nengoma. Don't share a good. And I'm sure remember it was not in that. I died during that time. Is it a rape woman here? I'm not divinity. Divinity is a minstrel. A minstrel, Pasarake, Banagua Zashi, Osho, Nengoma, Kutishawiri, Lai Sharidi. Second Bible, if you go to First Kings and Second Kings, Nyaz, Mashawi, Zirichi, Zidimu. And whenever you talk of my prophecies, the Old Testament, and this Nyaz, Mashawi, Zirichi, even your Bible, what you told, but in my paper, Ukatoramnia, Yakashata Satan, Ukaiti Jambraite Ropa, Iritashi, Ropa, Ukaiti Jazz, it means with the Bible, Chairo, Renos. Jesus nature the Bible we coexist. Kana nyawa mukana kana paredio ngamo zeli. Pane program nozi chi Kristo nezi. Zvino rewe. Christianity and she Yeterane kuti mudzimu mweya weshina. Hakuna zvakadaro. Ngozi munhu akabudiwa, imi paona munhu akatobudiwa, utozabudiwa nemweya weshina. Hakuna zvakadaro. Because svikiro kuchiwana. Kune n'anga, kune svikiro. Svikiro nen'anga zvakasiyana. Svikiro munhu ari ngokutaurira nekukupa guidance nemasolutions. Asi n'anga munhu ada kuti kurapa. Mwana musiyana nekuti kupa mushonga yakugona musikuru kana kuti wamwavharike maziso kana bangura exam iwewe chete uone uri wadyana kana kuti usarwara nguva yemaexamination. Bakabati mafuta vamwe Zimbabwe na third team. Unononoa kwenda class of four. I would like to ask kuti Simbari Nganga rinobva. Simbari Nganga rinobva kumudzimu. Mudzimu Simbari rinobva kuna Mwari. Okay, I'm sorry. Yes. So how do you know which you give that to God like and
munoyatsoziva sekuti munhu zveshuwa isvikiro chero because taana apa like kesi yamouya munhu asvikirwa ndi I think kuti munotozoti zveshuwa apa munoita sei munhu asvikirwa zveshuwa how do you know kuti right there are quite a number of issues zvatinotarisa kana munhu achinda budiwa. One, chekutanga posture, magariro emunhu. Tinoziva kuti munhu kana ari svikiro kana ari mudzimu wauya unogara neway yakati. You don't just sit like magariro akati. Atone nzira yake yaanogara nayo. Then three, actually two, tine issue yerespect. Unotora nerespect yarupa kuti uyu yakabudirwa uyu anobudirwa. Then three, kauyire kanoita mudzimu wazvo imwe side. Then kaendere kanoita mudzimu wazvo imwe side. Then the way you communicate nemunhu wacho akabudirwa. All those things if rolled together dzinokupa adza kuti uyu munhu pane kuti utaura naye uzomuzoti hapana mamboka hapana mamboka sitomadadochakagara kwadazoda vari kuyepera atikakwa but tini chitoziva and even ukati munhu akasvikirwa kakuti nyarara asi mafeki ukamuti nyarara anenge aine point yake yaoda kuita sei yaodaita push through kuti iwe uite sei uinzwe point yake yaruda chete ndiye arikuda handisi kana paine chinhu zvinorespekta mambo mudzimu ndiunoti kune munhu anobva kuharare we've masituations yekuti munhu anobva kuharare akabudirwa kuti ndakuona mambo Mutasa ndine zvandautaura naye obva kuharare akabudirwa kusvika pano akabudirwa kana kuti ndinoratidza mambo Mutasa something kuti usvika akabudirwa pana kusvika mambo ande pakati pakada kuratidza zvakatosvika pane chakati pana chakadai vati muchioni chakatarisa wotochiona uchingochiona uchingotaura obva waenda mudzimu kutopedza basa ndokaonere katoita chinhu kuti nemapfekere chaivo mapfekere dressing can also tell us yes one mukati mauriro nemaitiro saka futi ndine mubvunzo kuti mauriro anoita munoona sei kuti iswani akasvikirwa zvechokwadi maitiro anoita munoona sei kuti iswani anga akasvikirwa zvechokwadi kana mudzimirova kana vachisvikirwa zvakafanana nekuti munhu unotopinda mugiya 1 kupinda mugiya 2 kupinda mu3 kupinda mu4 asi pese paunongochipinda muevery gear unotokuita pass through neutral. But ukaona manje drive yako isina neutral then something is not right. Alikuona hiyo saka mabudira anoita munhu kana paanouya akwasausika asataura kana even one word. I'm sorry mambo Mutasa asiyana nemuntu ukutoya ikene mwana wako zvatosiyana then pakupedzisira unozokuti munhu wanga utaura naye ujoin wanga uti zvakati kauzi John uchipoera ndipo neumwe kuti kana mapedza mataura zvisi mataura kuti mambo ndakukumbira hangu nezoro aona zvatodii ndosangati kauye kako nikaendere kako because hakuna mhepo inongoti senge zvaita pamboya baa akamwana pamba
patamboita kuita bigi nomabija ndakutaura nongoreka ndazongona munhu agara pachena apa akapfeka chii ndinoti munhu kana akabudwa kana ari mukadzi chai aine pemu aine wigi anosvika kudai chekutanga unokwanisa kuona kutanga bvisa kana bhachi yarokanwa ring watch haadi zvinhu zviri chii zviri tight bvudzi yari nokubata iri inonzi dzamakapfeka idzi inonzi wigi you can't walk utobi zvese kudai utozi ndokupiswa kuti uritsanga tezeti uzofunga zvewigi nechii madiki apedze but ukagona kuti akadai warutoti ive ndakona unoenda makweseni fefe yes maybe mazvamataura chasvika mapa maintroduction ndaona matimu rimwe naimwe inonge yakamirirwa maybe on zviri mucurriculum about gender. Ndaida kunzwa about how do you tackle issue yegender. Yes, issue yegender paMutasa irikusareka mukatarisa vasikana paMutasa nhasi vamwe vacho vanotouya zaiti mwane program tine vasikana madzishe 6 varipo pane mwatoripo ava mwatoripo madzishe apa tine 6 ishe Chikanga, ishe Sherukulu, ishe Murezwa, ishe Mupotedzi, ishe yes, makawanda vausvika ma8 Erisinauta, Manunure, Wisa, wakatowanda wese wakadzima hero madzishe wakadzwese kwaMutasa. Saka vakadzi vanobvumira kuti vagara paumwe. Yes, kana nguva chayakwana. Yes, because pale zvapano kuti right, family yenyu ndiyo yaungadzwa mambo. Nguva yaumwa mukadii yakwana. Hakuna mwana mukoma. Anogara ndiani. Musikana. Utobadwa wani? Yes. Pane ma-affiliate spirits, ma-affiliate spirits, ma-ancestral spirits. Saka ndinoziva kuti why vachinzi affiliate spirit must-state one in muchino kwama-spirits ezvakadai. Right. The word itself can tell you, it's self-explanatory. With avenging, what does it mean when you are avenging? You are on a mission to destroy. And yes, you are nesvikiro kana kuti mudzimu wemusha. Because mudzimu wemusha ndiyo kupa musha guidance neprotection kuti musha zvinofamba zvakadii zvakanaka. Asi in avenging spirit mweya uri kuuya koorwisa zvawakaitirwa. Munhu uri kuuya kuti makandiuraya saka iniwo yangu nditose irevenge ndomusiyana wacho. Saka revenge ndasoona revenge ka inozouya ine miripwa ndoinacho right. Imwe futi divorce procedures anoitwa ekuIR anonyatsoti aya ndiwo maprocedures azvo chaanofana padivorce. Padivorce isusu pachiwano kuti munhu anzi aroorwa chekutanga anofanira kunge abvisirwa chiroora. Andizvo ndo chekutanga icho kuti munhu anzi akaroorwa anofanira kunge abvisirwa chiroora. Then kuti munhu anzi arambwa anofanira kunge abvisirwa chigupuro. Kana munhu asina kubvisirwa gupuro, it means kuti muchiri mese
zvakafanana nekuti takuenda Roman Dutch law. Handiti Roman Dutch law chinonzi divorce chii kana muine muchato. As long as muchato usati wagurwa muri kunzi muchiri chii, muchiri mese. Asi kana muchato wagurwa it means hamusidini, hamusiri mese. Kuchiwanoti kuti chii, kana munhu usati wapa munhu chii gukuro it means muchiri chii. Asi kana wapa gukuro zvapera. Saka mungaita sei nemukadzi akagara mumba kwavo 10 years akaita sei, asi iwo murume usati waenda kuna tezvaro kupa gukuro rekuti tareka unonge uchindozi mukwama. Ingasimukira paDefense nonzi rupamadzokondera ndamirira the performers students. I would like to thank you for giving us this opportunity kuya kunoku and tadzidze zvakawanda. Thank you so much. Because tetombo chikoti pachengesa request chedu chanzi azviita hatina time yacho, but then we really appreciate what you did for us. Thank you. No, thank you. Even though that was home father, because if you can afford to put one Mutasa, a few Mutasa high school, ndio chikoro chiri pamoyo madzimambo akawanda paMutasa. Because I can say that's the only school yakanemwa after mhuri yemambo pafiwa Mutasa. That's the only school. Saka isusu whatever tasvamchona izvi zvakazi culture day kwaMutasa runoitwa pafiwa, chakati chisi chikaita checulture chekwaMutasa chinonzi ngaitwa pafiwa, because isusu we consider that school kuti ndio chikoro chedu chiri pamhuri. Tine varungu timu yedu iko varungu chinowakadzoka kasa kwavana matisha aripo warungu waripo wakawanda newazvare varipo wanda ipo. Saka tinoshinga chikoro icho chechi akaunozva kuti murongo zvinorei warombo wakadzi wemachinja muzvare mwana wechii yanzvadzi yemuchinja. Avanzwisa ndi ukatongororwa nemwana waMutasa wamurongo waunzi murongo, kana paine wepenyu watodanana nawo waripo kana wamboshaya machinja nawo waripo munotowaziva munotowaziva anochengeta makadzi muzvare right. Uyo ndiani auya akamirira vana ndera uyu anzani musikana ndiwanga wataura kai wapa vote of thanks uya. So isusu zvatoita manje ndakasombodzwa anzani ndiye chichemene ndakasombodzwa chemene masera kuti mambo chikoro chedu icho vana zikulebhu here kuti vana vari kunetseka nezvituru zvaita zvishoma nazombotoona chichi. Saka ndavana kuti zvomauyawo haipisi zvinoita nani munowedzerawo, munozongotiwo mambo akawedzerawo akawedzerawo macheya miroti mangani masituru azi mangani amiri mangani. Saka tasvika asina mambo wetheraichi tuzvituru twemuchii twemunevi ticharamba tichingodi tichitsvaka
tikandoona ndonatauya futi. No, thank you very much for coming. I just hope this is not the first and last. Yeah. At least. But I am a A-levels. Oh, my That's how I A-levels. am a O-levels. Was over Panoita history. My A levels. Don't pay question. Muruta European history. Chinyora. Open and close. Bismarck, the greatest of all Germans, was a dictator. Close quote. How far true is this? Bismarck, the greatest of all Germans, was a dictator. How far true is this? Kana kuti munokwanisa kuti evaluate this assertion. This way, the second one, Mussolini, dressed in all black, crying for Mother Italy. Close quote. That's it. So that's it. Mussolini, dressed in all black, crying for Mother Italy. What was he crying for? That's number 2. Number 3. Opening quotes. War is a risky instrument of policy, liable of producing results that are unforeseen. How far true is this assertion by Holmes? War is a risky instrument of policy, liable of producing results that are unforeseen. Close quote. How true is this assertion? Huh? That is war. War is a risky instrument of policy, liable of producing results that are unforeseen. Close quote. How true is this assertion? Mozondipawo mahomwe wamwe warikufundisa geography heritage. What is the significance of national shrines in our country? What is the significance of national shrines in our country? 4 pages.
And this, so the chapter name the question, and this define. I'm trying to guide you. Define the word shrine. What is a shrine? And this, then after what define the word shrine? And this, you name the shrines that you know. And this, after naming the shrines that you know, then you then give the significance of each and every shrine in our history. For example, Njelele. Why is Njelele important in our history? Why is Bingaguru important in our history? Why is Great Zimbabwe important in our history? Huh? Serious? Yeah, bro. Right. And can I have my answers maybe by end of term? End of term. Mommy, where's neighbor? Right. That told me to teach